sinya taarifa kwa yana rukuka mlango itaurejizwa pamusoro mambo wenzvimbo ino changamiro samu yangu pamwe nedanira nyaya yedu yakamira zvakadai. Takatanga mukando wedu muna January 2024 takakanda mari tichikweretesa tichiita 20% interest pakupera kwemwedzi wega. Klabu yedu yaive ine mamembers 10. Mjangano akakwereta mari inoita 614. Musi wa 25 January 2025 mjangano akabhadhara $40 kudzorera mari, akazobhadhara zve $20 ndokubva aguma akadaro. Chikwereti chakazosara changa chava 550. Ndipo patakatanga kutadza kuwirira. Takaendesa nyaya yedu kwaSabhuku, asi jangano akaramba dare raSabhuku. Takazoendesa nyaya yedu kwaEdmund Tsvitu. Nyaya iyi haina kwayakaenda nekuti jangano anga akadhakwa. Chikwereti chajangano chakamira sezvizvi. Mari yegroup i550 kwaEdmund ma expense takabhadhara $20 yedare, $15 yemupurisa, $16 yetransport nechikafu. Ndobva tazouya pachangamiro inodare rinei. Takaya tikabhadhara $20 yedare, $50 yemupurisa, $45 yefuel yotakaya nemota, $12 yetransport nechikafu. Nhasi zvakare vatauya vatabhadhara $45 futi yefuel ne$9 yechikafu kuita $54. Pamusoro imambo ndindati nditsigire nyaya yewarume avo shuwa wakamhangara inyaya kwangu. Ini handakwanisa kuti nditonge mukomana uyu akauya akadhara parimwe doro riri muhomwe. Ndomubvunza ndikati shamumari hausizi wauya kudare iri pano baba bvunzi kumadoro wauya sei wakadhakwa niinzvere yaurikuita kwanzi ndandisirudzwa kubainda anomamboisa chikwangwani paugedhi tipana baba muidoro akadaumboedza kudzoka naona sekura kuti kuita naEdmund handizoba apa ndaona pandatomutadza kuzosvikira mupurisa wangu azomunyorera Simon rekudhakwa kwaanga akaita vatanga kutora Simon riya raanga adwa rechitune madhaki wangu raisocha vatanga kuimonya monya kwanzi muruka Simon randanyora iri ramandipa iri ndikati Simon urizo kuti unobhadhara mbudzi paSimon muchauya muchitora rini mbudzi yei pandakuona ari kuramba achingoonesa zakana kuti ano nyaya ibeta kuti nditosei ndiendesa kwakumambo akatoramba kutongwa kwangu. Saka ndii ndakazotransfera nyaya iyi. Asi umwe wakazoreta naye takanzwisa nyaya yacho haana kukwanisa hake kuuya kudaro akabvira kuti kwaEdmund handisi kuendaba nganditaurwe zvorudikana akatobhadhara mari muzi wenda akatobhadhara ndisipo bakwanisa wakakwereta uri 2 nomwaka umwe wacho atobhadhara vandangonzwa iwo warume watotaura kuti kwanzi akabhadhara 200 takakatomuona semunhu ari kunzwisa takamupa 5 months yedu to pay. Asi uyo ndiye akaita unharadada. Saka ndati nditsigire nyaya iyi yakabva nekwangu. Mukomana akandinetsa kumba kwangu akauya nedoro akadhakwa zvaanga kutaura zvacho hazvina kumbonzwisisa. Tipetse zvejangano inini ndaimemba yeFast Forward. Taikanda mari pamwedzi then tichidaro chibereka takazoti takubuda kupera kwegore kufamba kumabhuku akusana kufamba kuzvakanaka. Inini tichivhara gore mari yakauya kuendesa wekuba then kusaba kundakaita inini ndakazonzi mari yako ichi handagona kuiweka wangu chibora andati mari yako aizo kana kubvisa mari yekutanga ndoda anonzi secretary
ona wati mabhuku ndinatsoudza kuti mari dzangu dzakare dzakawekwa sei apa sekretary akati ina handina mabhuku ari kunzi ana chairman tikati alright ainetsiba chairman ndoda kuona kuti mabhuku andini ndedu tese here mabhuku tichitanga group redu takadhonera mari yekuti chii saka mabhuku tinofanira tichiverekerana ndore mari tichinatsa kuona kuti zvakaenderana here titi chairman hakuna gona kundipa chii then pandakanzindipise mari kuna treasurer takapopesa kairi kuti mari dzangu muri kunyora papi ndazoona kuti kambotaura bhuku saka ndachava nebhuku ndokupangidza madhita tichingoita ndichiwaninoda kubhadhara mari nditinokuziva kuti mari dzisine zvinzvakanyorwa chingakubvisa mari uchinatsojekerwa nazvo kuti kuzopera kuita gore mari dzakabereka sei dzikadini ndizvozvo ndada kunzwisisa panazobhadhara kupesera mari apo tikati ko ndoda kuona kana ndiri kubhadhara mari ndoda kuona kabhuku yacho kuti sei mari yangu bhadhara kusvika papi dzimwe nguva basa mari dzakawanda kana kudini chinatsa kudini sisi mabhuku ari ngoti atongoripo mabhuku aya inini akatidza kudini ndibudira ndatadza ndibudira mabhuku aya inini bvandati pane zvatataita wakati achapira mari yako apa ndikati inini ndita zvokwese kana pane mumwe munhu ari kuda hake chimwe chinhu kusaidi kwangu chinodini anodini pandanga ndaina umwe chinhu ainonzi mandipa akati ani ndoda kuti tichakavira kakanzura chimwe then ndapinda kuzona mabhuku nawo sikubuda apa inini ndichakurisa mari yakawanda sezvokudini mabhuku anga adi ngawe ini ndakandangomira ipapo ndakamira kubhadhara mari ndanditi hanhu ndino changu iwo mbonzi ini anisina kunogona kuita mabhuku ndakatsvaga katatu pandashayiwa chii mabhuku ndikati ndadini kuti muchini akatomboda mubhedha ndikati amubhedha ndinatombomira akandibvunza muna December ndikati saka ndimbomire nyaya daunosomoti nyaya chodi yakamira sei then inini ndakazoona someone pandanzi ndikudiwa kwaheadman sekuti ane mari yakadai so ndaiswa 600 ndingeri pasomeone ndachienda kwaheadman inini takapiwa nguva yekutaura wakatanga kutaura nyaya ndiwawo zikanzi hapapindurwi kana munhu achingapiwa mukana wake iwewo uchapiwa mukana wako nega nenguva nenguva zvadaro wabva wataura ini ndibva ndatanga kutaurawo hangu kuti chokwadi ndizvozvo takati but takada kutadza kuwirirana pakati ndotanga kutaura kuti pamari iyo 600 plus tinezvetakawirirana zitadacho vakomana vabwadeni ndakatota kuti handizvibwata madeni takataka kupindurana pakataka kupindurana patakaita ipapo ndofunga pakataurika masoko akanzi ndondoti ndakanzi ndakatoka headman ndofunga ipapo pari nayo tiri kuchipindurana wegroup saka kuti kudini zvataurwa izvi zvataurwa ndinotaura anga ari kutaura inini macharges ari kutorwa aya inini handimaziba kana kuti chii asi kuti mari yemukando inini mari pandakamirira inhavo yekuti ndakati ndoda kuonawo mabhuku akomana bhuku aya ndipondakandada kukiya mabreak zvokuti ndine zvataura hedhi unozvimirana zviro kaenda madhaka inini ndasina kutaura asi ndakatonzi une doro mhomwe inini kuda kwanasina doro saka unoenda iri kuna muri wegrupu ka unoenda iri pana chiya kana kuti pana sekretari ndikuda kana uri mbavha uda kuenda kuuraya sekretari kana uda kuita chii unoenda iri kusvika unoenda pane grupu ungochita pane grupu rekana unoenda pane munhu wani pamusoro yetsangamiri inini ngatidai so tichitanga waenda pane grupu iri kana pane munhu wani masangano etaimboita tsangamiri ndekuti chete kuti waenda pane munhu wani ere kana kuti pane grupu maitiro wake mamjani waingoya wari wani ere ndakangoendawo kuna chii hausipindura tati waenda pagrupu ere kana kuti waenda pane munhu wani uri mukomiti ere ini ndiri member yegroup yegroup mitemo yacho iripo mabhuku acho ndiona andipete dzimwe nguva apana achitaura kuti inini mabhuku ndaida kunzwisisa nekuti wakumana mari ndaimandichiteerera pandataura kuti inini mari ndakazotaka kumira nekuti ndoda kunazonzwisa mari dzangu dziri kuti inini vanochereka marenda yati iwewe mari dzakausidzana zvakanaka pamhuru wakataura ere group kana wakaenda pane wani ndinotaura cheya ka ndakataura cheya inoenda kuna cheya tiri mugroup
Ndiro group ini ndiro group. Kapana zvinhu zvinondivinga inini zvandinonyaso zvakavanadzo. Ndodaidza group rese roungana. Totaura chimo chako pane group kana pana chia pane chii. Totaura kuti zvinhu zvakandisona zvakamira zvakati. Wondipindura as a group. Mati waenda kune 1-1. Pamusoro. Kana papa ndakataza ndofunga. Inini Ayo kandakataza wakatotadza. Right. Inini zvakaitika. Inini ndadaro wozi zvaitika kandi zvokuti inini ndinorenda mushopu. Saka mushopu munorenda mwemene ndimo taitira chini. Saka andongowana chini. Bosi nyaya iyi yakazobuda inini tabuda mugroup bokuti izotanga kudini. Saka kuti waumwe ndi unganze group ka. Apa ndanoona unganza group nekuti ndiani? Ndiwo chairman wacho. Ina andigona unganza group ndiri member ndinoona kuti nekuya kuno andikagoni. Unotaura zvinhu zvausina kuzi sometimes. Wati ndirimo ndinokuti handisimo. Unotaura pamusoro chimbonyara. Saka patikapedze time tiri panapa tichitengenya isina basa. Varume vataura zvese mataura manza mashoko vataura varume avo. Vataura mashoko. Iwe shamwari une mhosva. Hatimba kumbotenderera. Unakubuda kuti Une mhosva. une chekutaura here Headman wako. Ndati mari ndinando kutsigira ndinozama kutaura kuti inini pamari kuti inini pandakamira dini kubhadhara mari ndipo ndakati pamabhuku apa hatisunzwanana pamabhuku apa. Wona shamwari tiri toda kutaura zvipo zvataurwa zvibhuku kuti ndizvo here kuwirirana zviri kuti kwete zvataurwa nebhuku iri kuti une chikweretu chikwete ndinazvo asi mari yangu handisizokuiziyana. Tavunza kumasoma antiwa zvinhu zvaverenga nachami averenga zvinhu zvekuti munhu wese ari muno abata soko wavo zvobva zvataurwa naheadman wako munhu wese ari muno azvinzwa inini wangu ndakagara ndichitetekera nekunzwa mhinduro nematauriro ndokati ndakati zii nchida kuona kuti wegi rekutanga nenhamba 2 3 richachinjei but ndaona iwe uri kujamba kuratidza kuti utori nemhosva yauinayo. Saka mhosva yako manzi yatinotaura ndei bhadhara chikwereti mukoma wakaweka mari yako interest yekubva pamari yaakatora imari iyi yaanofanira kubhadhara. Ndo zvatiri kuda chete chete hatisi kuda kuswera kunetsana newe nezvawataura ndekuti hauna kusungwa tambo wakaenda wega ukamutora chikwereti uri 1 ndizvoka. Saka pakuchidzorera futi nemutoo wacho wakanaka musaswere kugadzana madaro ekutongesana iwe wakutoramba aiwa ndaida kuziva kuti kune mari waida kuziva kuti kune mari yei wakudaidza here ava kuti anoda chikweti makamira padhori mudaidza chikweti ngauye panapo right taura weka mari yako tii mari yabuda 782 pamwe kwese maexpense yakubva kwaedibel kusvikira painhasi. wainza here mari yako sama 782 ndo mari yaunofanira kudzorera within 3 weeks. Hatimbokupi 3 weeks, 2 weeks ago mari yomunofanira kunge maiwana. Kana waramba tosinzana newe tokukwidza kumusoro ndo zvawakaita wakatora chikwereti chevanhu uine chimbadzo woenda uko ikoko ndokwaunopedza nyaya dzako uko kana mudzimai wakamusiya aine kamwana kari kuwamwa unodzoka arumura aane imwe mimba ukanga waenda uko because nyaya yako ishamwari ini ndiri kutoti muri vanhu muri kuwirirana tati mwombe dzakasara ndo dzinorwa nematiro nembwa wanimimika unaziwanira asi unoona 200 ndaona $50 uchikamura wanzwa uchikamura. Saka ukokao hakuna tsitsi zvauri kutaura izvi tiri kutoitira tisino
ukaenda kamhuri yako inofanira saka yoda kuseenzera mhuri yako yofa here nenzara nekuti ini ndakatora chikweti chimene mwana aiva mbadhara after 2 weeks mari yenyu baba ngaiuye ndo zvamakamirira vesere ndo zvamakamirira after 2 weeks mari yenyu ngaite sei nyorapo samari after 2 weeks dzorera vanhu mari dzavo hatiri kutaura ende hapana mubvunzo zvakwei 18 March. Ndikwanokwana 2 weeks. aiwa hatisina tatopedza hatitauri nevanhu navataura matsotsi evanhu hatigoni kutaura navo tatopedza pamusoro tinozoziva kuti mari aisi hatikwanisi kutambira mari kubva kwayo taiziva kuti tinozoitambirira kupi mari Mari yokudai munokudzina iri kuya yakadhakwa ndoti asirege kutaurira munhu fana kuenda kwaediment akadhakwa kunzisoise chikwangwani pageti pangu ndizvo akaita kuti unosotisira chikwangwani handina mbava pakumba kwangu mbudzi mbiri akaramba kutongwa plus uya akadhakwa taura kuti ndisoise zvikwangwani pageti pangu inomira kutonga vanhu handina mbava pakumba uya akarodha nhamba dzake $20 yekufamba kwandaita ndaona uya kaii Next.